Pokelo atinazara naye achibva kubirthday kuItaly re 40 years akasika achiloncha a new wine line rake Shampopo. Aiwa guys, ndokunonzi kucelebrate birthday kauko kunyatsopiwa kunzi tengesa chinhu ichi imikani zvakanaka zvinoyevedza. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vana who's who vese vemuZimbabwe ava vangu varipo kubva kunana Mafadzwa, vana Enzo wacho, Madam Bossy, vana Magic, vana Yaya, vese guys vanhu vamunoziva. Greatman chete ndiye atisina kuona, but aiwa guys zvazviri excuse tisataenderera mberi nekuti who's who muchimbofana kuona mapicture. Katipotaura nyaya yeDiaspora Cash Funeral Policy. Pampacho tinenge tichingonakirwa nekuona vanhu vakachena vakadini, isusu tisinawo zvakatikoshera. Musakangamwa zvakakoshera isusu ndezvekuti tiwane kuvigwa with dignity, to repatriate our loved ones or to give our parents a dignified funeral. So how do you do this? You do this by taking Diaspora Cash Funeral Policy inokupa cash kana uchinge wawirwa nedambudziko. I will leave a link and imimi follow the link. Our agents are waiting to explain this to you. So maona ma picture guys, vanhu ava they are on point. Pakachenewa pakagezewa. Pokelo anyora ma statements ake at this is a symbol of survival, of beating the odds, of defying the box that the room has tried to limit me to. It's a reminder that no matter how high I rise, the room will never be kind to me, and that's okay. Hate me or love me, I will continue to build my own tables and sit only at those. Azonyora yendo kuti the standard I have set for myself is testament that anything I produce, I curate to the last detail. But I refuse to justify myself. My results will speak for themselves, despite who I have in my corner, because they too are mere spectators. I am the star of the show, bold, resilient, and with the sheer audacity to win. So arikuti imi munogona kutoti ane vanhu muhomwe arikuti varimo muhomwe asi varongouchira musikana akachibata kuti dzviyare wane kudai munoziya imimi. She's a business woman and zvimwe zvese zvinozouya it is because anogona kungwavha musikana akangwavha. So there are so many comments vamwe vachiti haisi mari yezvipatara here iyi, vamwewo vachiti well done Poki, you've done well. Hazvisabve zvaita kunge iwe usinowo chauri kuisa pazviri. But nyaya dzemawine idzi dzine mashampopo aya achigadzirwa ari zvinoda mari mani, hazvingoitwi nesuwo ananingirikini. So imimi zvamuchaitaka, just do leave your comments on what you think about this. This event was exquisite. Vanga vakachena vanhu guys, it was so beautiful. Jealous down atiri kumboita jealous, tiri kuti vanhu vanga vakachena mazvoonerawo. Kuti mari yabvepi ati iye tisazvitsvage, taregedza kuzvitsvaga. Imikani regai tigumire ipapa.